right, zvinoita kuti ubudirire muupenyu zvinhu zvakasiyana siyana. Pamwe pacho zvinhu zvinotonyadzisa wotozogumira waselebhu, kana kuti zvinhu zvinoita kuti usimudzirwe, zvimwe zvacho zvinhu zvinotomakisa. Because takaona nyaya yaParadise Messi akabuda mai manje achinzi aba mushopu nekuda kwekuti ari kumwa mukozodo, ari kurova mutoriro, ari addicted kumadrugs. So nyaya yaitika ndeyekuti vaimbi vemuZimbabwe vazhinji vacho vanotarisirana pasi, asi pane one aratidza rudo. Ndofunga mukaona imba irapoyo, Paradise Messi arenderwa imba zvegore rese na Mudiwa kuti anga achishuta mavideos achisponswa pamusic yake kuti aende kumberi, achienda kumashows achibvawo muHarare padhuze. So tinongoti makorokoto na Paradise Messi, uye tinongoti magona mudhara Mudiwa, aiwa ngazvirambe zvichiendera mberi kusvika masvikoko nekwatiri mudhara. Mungoti simudzirawo, haisi kuti hatidiwo rubatsiro, but nyaya kuti hatisatiwo taita hedu zvinomakisa ende hatidi kuzosimudzirwa taita zvinomakisa. Toziva there are so many ways yekuti munhu asimudzirwe, but mongoti simudzirawo sema-YouTubers anenge achispread information yakasiyana siyana inenge ichiitika munyika yatiri nenyika dzakatikomberedza. Tine tichingopa mafanzi uchangosvika paBombshell Television, nguva ndiyo iyo kusubscribe, nguva ndiyo iyo kunge uchibaya like button kuti mavideos afambe zvakaitwa naMudiwa zvionekwe ende zvienderere mberi. So tongoti congratulations kuna Paradise Messi, ende tongoti magona mudhara kuna Mudiwa. Aiwa, rambai muchiita zvakawanda, takanzwa good works enyu akawanda. So rambai muchiendera mberi, rambai muchienda kusvika masvika kune maghetto youths zvienderere mberi. Thanks for watching. Kune waona kusvika panguva ino, nyora mucomment section congratulations Paradise Messi, wobva watendawo Mudiwa nezvaaita. Rudo iroro vashoma vazhinji vakazvinzwa, but vashoma vadecide kuteka action. Saka mira tione kuti Mudiwa avhurira vamwe vakawanda zvakadii. Thanks for watching.